Vana havo vatovata gandisekera. Guys, tinomboona kuti tozowana macomments here. Pane vanhu vakazoona live stream yani yasister uyu tombotanga neipapo handiti. Vanhu vakaona live stream yasister uyu ndaisa link. Ini ndine mastories hobhu ari related kunyaya idzodzo guys. Hobhu jahwi. But dambotanga tambonzwawo vamwe vachitaurawo. Saka ndaisa lingi pane vanoda kutaura but vachikomenda that story yakataurwa nani nasister wanzaniko sister uyu ndinodedzera kuvati Vanchoga nasisi muzvimwe nyengi ndoyatoda kukontinya nayo. Kana maikanganwa ndogona kurimainda ini yauya vaitaura kuti mwana tongoti step daughter wavo wokuita madhirama saka vaida vanhu vanoita sei vanovataurawo navo vachiudza. But pane macomments andakaverenga evamwe vanhu vaiti hanzi imune mwoyo murefu, vamwe vakati hanzi dai muri mumwe munhu masiyana nazvo pachine nguva because mangwana muchaita sei muchazoregret. Vanhu vaitaura izvozvo ndingazi kuti ishu yakadai but vanhu vaitaura izvozvo kumacomment section. Kana pane vanoda kupinda vachitaura ndaisa link. Vada kupinda vachitaura about that taisa link guys. Kana pasina pamwe ndogona kumbotanga kutaurawo zvandakamboona o zvandakatestifya about zvava nekuti hanzi unozonzi pakati pakati. But most of the stories dzandinadzo handingatekera yona nendeyaya ndaireva yaya. Imwe yacho manje imwe yacho yandoziva guys yaiva yekuti pane disabled lady handizvo ndichaitaura sei but zvakaita zvokuti family iyi yakaita like mufesi akaita mwana aita mwana bhazorora futi kechitu but mufesi aisaziva kuti achiita mwana ndobva mufesi uyo aita sei atogara kwemakore ndokubva azosangana nebhebhi raakambosangana naro kare. Pakusangana pepe bhebhi ndobva athink vakasangana mhero kumabasa kwavo. Bhebhi ndobva asitaura kuti unoziva here kuti pepe patakasangana pepe kare patakasangana kacho ndakasita chii ndakaita mwana ndine mwana wako 1 but first aisaziva akazoziva kuti ane mwana but mwana anga ava form 4 mababata kasatotosanenge akatopedza form 4 atozofoira futi form 4 yachoni but manje akazotorwa birth certificate bhaakura achirerwa namwe baba vasiri vake. Ishu yakazouya pakuti mufesi akuti ndoda mwana wangu ndobva vekufamily kwakakurira mufesi stepfather vadanzira kuti nahandi kupi mwana because mwana ndakamborera from ari mudoko kusvika apedza form 4 yake izvo akutosvika pakuwanikwa. Why would you take munhu wauziva kuti akuda kusvika pakutoroorwa? Handidi. Kana iye ukada kutora mwana iyeye unofanira kundiripa hamene mombe dzotosvika kuma15 dzairehwa because anga kuti ini ndakachengeta mwana uyu ndikamisa kuchikoro pese paairwara waiva usipo kubva pachekupfeka chekurya zvese it was on me. Mwana handikurambidzi kutora asi chandokwanisa kuita ndechekuti pay me iwewe ndibhadhare. Mufesi akati aiwa indasaziva kuti ndaiva nemwana nekuti uyu munhuka ndasingatombozviva kuti akazoenda nepi ndikatozongodhuma nhawo kune mumwe kubasa ndobva ndazorememba kuti tikamboona pakati ndobva vambonzi zvekungonziwo raiti mwana anga akuti we ndoda kuenda kunani kunoonawo baba vangu handiti because anga achizoziva kuti baba vako chaivo chaivo ndevevavava but anga atori nevanin'ina about 6 if I'm not mistaken. Then hanya yacho nipa yakazongopera pakangoramirana nokuti akati mombe dzakureva dzakawandisa ndikakwanisa kuita sei kuripa nemombe idzodzo. Zvatokwanisa kuita zvekuti mwana anongogara kumba kwako kwacho ikokoko ndozongana dakuda kuzondiona anonga azondionawo ndozvaiitika but anga ungangowo munhu mukuru saka it was just a petty issue yekuti vanhu vaita sei varamba vachidzokorodza kuti munhu wanga atokura voekera voramba vachirwirana kuti hanzi mwana munhu mukuru iyeye anga wada kutowanikwa futi on top of that ndikasazokanganisika vakatozongobreaka mauyu macommunications avo but it was just like that. Kanyaya kachoni ndo zvakangangori kandongoziva hangu dero kuti hanzi ina sensori yangu yekuchengeta mwana asiri wangu okay bhutitari but hamumoka
Okay, nditange ganimbotanga nanonzi Sister Peach. Sister Peach zviisei? Sister Peach. Oh, my volume muri kundinzwa here guys? Ndinobona kuti volume yangu iri right here apo. Inge iri right one. Volume yangu inenge iri right. Sister Peach handisi kunzwai kana muri kutaura. Reka ndiise Sister Eunice. Sister Eunice zviisei? Yes, Shero. Kuri sei? Kuri bo. Hi, all the Shemarians. Muri bo here. Yes, tauraiti. Ndoda kukomenda nyaya ya Sister Vanchoga yaNezuro. Ya marimwe zuro. Is it Nezuro? I can't remember. Yavaitaura yemwana uya. Ini ndoda kungototi ngavasiyane nemwana uyu. Kutosiyana naye zvachose. Kana vari kunditeerera, please my sister, kutosiyana naye zvachose zvoti ezvinochera akaita problem kwaari ikoko. Itombosiyana mwoyo murefu uyu nemwoyo minyoro iyi sometimes inozokupinzai pataiti. Ende zvekuti muri maiti you are heart broken, you are chika. Mwoyo wenyu udzei, haufanirwi kuita heart broken. Asi mwana wenyu uyu sisi, haasi mwana wenyu wekuti munotodumbirwa kuita BP, kutadza pekushaya kuti moita sei kushaya hope. Ahasi. Ende mwana futi chimwe chinhu chamunofanirwa kuziya. Even like for example, inini ndamukadzi mukuru kudai, ndakafirwa naamai vangu. Ana amai nini variko, ana amai guru anani, but havambofa vakatora nzvimbo yaamai vangu. Izvo hazvife zvakaitika. Even nhasi ndikanzi ndafa panapa, vana vangu ana sisi vangu variko, mamwe masisters ariko, but havambofa vakaita umai kune vana vangu kukunda inini amai vavo vakavazvara. Saka kamoyo kenyu kakanaka, kamoyo kenyu kakangoreba, kamoyo kenyu kakanyorova, please stop. Ina mheno ndofunga kuti ndine mwoyo mupfupi ende mwoyo wangu wakaoma. Kutaura chokwadi, musandidyajo hangu. Mwoyo wangu mupfupi ende wakaoma. Handimbotswera asiri wangu. Ndikada kutodzokera mumashure kuti amai vava vakatombondikanganisa imba yangu zvese, nyaya dziya dzachimuti. Ndoswera ndichiti mwana ezvinezvi zvaakuitirai. Vazoenda vamai vaye vauya kuzomutora, mai kuru vaya vakauya kuzomutora vane mari, vakatoenda vachitoziva kuti ndiri kuenda kunomutora mwana, vatoronga ikoko. Vakauyerekana vati ndakuenda nemwana. Ende hamuna voice ka because vayozotora mwana wavo, hamuna kana voice. Asi mwana wenyu hamuna kana ukama naye kuti unobatanidzwa nei. Haasi. Saka anytime izvo zvekuti anozoti mama anenge achitoziva kuti muno muSouth makaoma. Saka ndikati mama vai vanotoziva weakest yenyu kuti zvikadai tinongoti mama moenda mobatsira kana zvaita vokondinya nelife yavo. Saka dai muri umwe munhu masiyana naye zvachose. Ende chikaona chinomuwana kwaari ngaanange straight kwaamai vake ikoko kupi. Siyanai naye. Because muSouth imomo achazowana chinomuwana mamutora. Munonangwa uroyi usina nebasa rese. Kuudzwa masoko ekuti munozonyatsofa chaizvo nestress. Apa murumboita stress mwoyo wakanaka unokuuraisai. Apa izvino muri kumboita heart break yekuti mwana wangu, asi mwana wenyu muchazonyatsoita heart break awana chinomuwana muinaye kumba kwenyu ikoko, ndopamuchionoti yezvo inga upenyu hwakaoma. Kana kutovabira futi. Kutokuitirai zvihombe zvekusoti aizouya achizopfeka hembe. Sisika. Chengeterai mwoyo wenyu zvimwe zviriko zvinoda kuitwa zvakanaka. Izvi siyanai nazvo izvi. Siyanai nazvo. Ende itongosiya zvekusoro mufonera musoroti kupi, kudaura usoroziva kuti ari kupi. Musiyei. Atorarama life yake already. Matrue colors maona, handizoti muruda zvimwe zvipi zvamuri kuda.
matoona varongana vauya vatora mwana imi ndima mhanya ndimadi apa ambotizira mazita kumutsvaga futi kuswera muchimutsvaga unge mwana wenyu kudi of course ise munhu aiwa inini dai akawana chinomuwana izvinoka musiyei ende chero akakufonerei chera musamuentertaine zvekumuti tizoonana tizodii kana ito kuti mapikicha twemwana siyanai nekungoti pamwe varungu vekubasa kwenyu vanenge vachida havo kuona sevanhu vakambobatsirawo plus vanga vasingazive kuti mwana uyu asi mwana wenyu munenge muchidawo kuvaratidza panozonetsa kuti but otherwise ka zvekusoroti mapikicha emuzukuru asi muzukuru wenyu uyo sisi vana venyu boys dzenidzo dzicharoora muchanyita vazukuru venyu chaivo vachauya vanaye pane mwana wavo akabatsirwa panguva ino yaCarolina ndiye muzukuru wavo iyeye ndiye muzukuru wavo wemashuwa chaiye uyu havatori naye uyu ngavasiye zvekuti muri kuita stress hati break mwanasi wenyu siyanai nazvo izvo musiyai zvonere musouth imomo zvenyu zvokuswera muchimutsvaga muchimita zveshuwa ka tichazongonzwa kunzi hamheno kana kuti awana chinomuwana maita tsitsi dzenyu maita mwoyo murefu wenyu uyu ka ende munoudzwa mamwe mashoko ekuti handizive kuti munoita sei kunangwa huroyi chaiwo kunzi muroyi azodai imi muri kuti muri kubatsira siyanai naye dai ndirini imimika kutosiya nhamba dzake kuti ndaitomuchinjira nhamba izvozvoti muraramba muchikomunicata namai vacho sikanaka mimwe mwoyo yedu yakanyanya kunakisa guys no imboomesai mwoyo iyi imbodzidzai kuti mwoyo imboita kakuoma mbichana kupfava kwacho is just too much zvinokupinzai panguva yakaoma sister imusiyei akadzoka ari kwari pamakapedzera kutaura napo ndipapo hati break siyanai nehati break itonyasofara izvenu siyanai nayo yamuita haasi mwana womunin'ina wenyu haasi mwana womukoma wenyu haasi wekuti munoti munin'ina wangu mwana wababa wangu hapana tikada kutodzika hapana hamuna ukama nayo angoriwo mwana wasorobha aitokushungurudzaiwo saka handizivi hangu kuti mwoyo wachono ungoti mwoyo dzinosiyana ine wangu mupfupi wakaoma haumboswera uchiita mabharangisha to be honest but advice yangu ndekungoti siyanai naye chichamuwanda ikoko kana akada kuti mama kutongomuchinjira nhamba ndo the best because kana muine kamwoyo kakoka munonzwa futi katsitsi mheno kuti kai kamwoyo kacho katsitsi momunhingirikina saka the best way kutongomuchinjira nhamba kana zvamunetsa ikoko kwaari wongodzokera kuZimbabwe kuna maikuru vake kuna mai vake imimi ungoita stay away kumwana uyu ndo maonero sisa Inesi rambai muchitaura ndiri kufuriza 1 second rambai muchitaura right ndandakupedza hangu but ndo zvandachingotaura sister Fanny Choga kuti aiwa siyana ine already zvakatoitika zvacho makatoona mega kuti havatombokuverengai havatombokukaundai kuti murani even help yese yamakaita hapana anotombokuti tendai kuti makabatsira makadii saka handifunga kuti it's a good idea kuti mozoramba futi muchiti naye dai mangosiyana naye dai ndirini mimi ndaingotosiyana kutomuchinjira nhamba because kana muine iko kamoyo kakanaka kayaka achawana chinonomuwana munomutora futi momuchengeta ozowana chinomuwana ari mumba menyu manje apa amboenda kuZimbabwe adzoka hamusi kuziva kuti adzoka hamuna kuudzwa hapana kusuma ekuti adzoka vanhu vaive kumusha vozongonzwa kunzi mwana adai ari kumba kwenyu munoudzwa mamwe mashoko amusati mambonzwa imi mukazvishayirwa pazvo saka dai matongomuchinjira nhamba masiyana naye ndo dai ndirino hangu ini ndo zvandaita alright chero iri isako vamwe ndachida kungoti ndingotaurawo hangu nenyaya yavo yokuti aiwa vasaswere kune zvakawanda zvinoitisa mahati break kwete zvevana vasi vedu izvo kune zvizhinji chaizvo chaizvo
All right, All Shero, right. bye. Bye. All right, bye-bye. My D, vanyuwana ngatimbisa my D. My D, zviri Hello, hi. How are you, Shero? Thank you so much. I'm good, thank you. Nice to see you. I always I know, and ndaizoda next time. Thank you so much. Thank you. I really appreciate it. No, tiri right. Muri sei. Tiri bo, taurai tingi. Ndakaiona show ya sister ndovati vanchoge ndori easy. Ndakaiona hangu inofungeka. Ndakaappreciata zvese zvavanga vachiitira mwana uya everything zvezvavanga vachiita asi I think vanofanirwa kuchive neboundary kuti iye zvinezvi zvakwana because ndiri kuona sekuti amai vacho chaive mwana biological mother she doesn't appreciate appreciate zvese zvikuitwa nemukadzi uyu appreciate hama dzacho dzekuna dzemwana uyu kwamai vake chaiko they don't appreciate they are taking ava for granted and the thing is like zvambotaurwa na Eunice vachitaura kuti ini zvangu moyo wangu ini handifungi kuti moyo wakashata kutaura chokwadi zvavari kutaura kuti ngatiye nokuti chichazoitika vari kuteiwa neriwa honestly mukafunga pavakauya paya mwana kuita pamuviri vagoriritira zvese vagoita zvese and everything munhu anongouya sure honestly orongedza kuenda nemwana no thank you nothing havana chavakauya vakabata like zvavaitaura kuti hanzi vakauya there's a ngirikini yavakataura nekuti hanzi kana papa bag rekucheckers exactly nothing at all kuuya kutoenda pamafenzi vachinonyeya mai vanhingirikina vachengeta musha mwana unokura odzoka ozonguva contacta paanodira vari kutorwa advantage of she has to have this in mind I think vane hama dzavo dzokukwanisa kudini kuriritira nokubatsira she has to on her own life ngavasiye mwana uyu ane hama dzake this child she knows very well kuti ari kuvashandisa mamava ari kuvashandisa ari genuine ari munhu anovada ende achinzwisisa kuti ndo mai vangu vakandibatsira and so forth kana paakadouya achibva kuZimbabwe angadai akauya straight achiuya kuna mamava but inini zvangu kutaura chokwadi no vakabatsira zvakwana ngavambofokasa neupenyu hwavo ngavafokase nezvekwavo kusaidi kwavo uyu ngavasiyana nayo like kuti pakaitika chinongoshata chete vari kuvamaka because murume wacho hapasisina like baba vemwana uyo havasisipo saka vari kungotawo charity zvavo but uyu musi anonzi aniko uyu sihoyo ndiye achingouya achingoramba achinetsa futi and sister vanchoga vane mwoyo wakanaka ndo zvandakaona zvichapedzisira zvavapandukira is either mwana uyu anogona unoziva kuti unogona kuenda kujere nenyaya usina kuita kana kutori vanhema kuti ndo vakandipama kana zvinodhaka kuti ndifambe nazvo vakazvifita tepi yacho zvazvo exactly because kusaappreciata kwacho unotonyatsoona kuti zvinhu izvi kune kwazviri kuenda chaiko saka dei vasiyana nazvo pachiri padhuze no vatraya she has done her best vaita pese pavagonera vaita vasikana mukafunga kuti pese vachingomutevedza vachingomufonera kuti ndiri kuuya hai hey this and that hey zvezvo kunguva kuti vakambosvika panguva yekutonyengerera mafotos emwana vatumira mafotos emwana vakamuignora ndokuti ambonyatsonzwa mumwe wacho anomboda kumbopota vachimboignorewa ende kwete kutomuignora zvekungoti nguva diki ba kutosiyane nazvo asi
kuri kwokuti vachitizvo tichine matai mai vacho tine matai chichi plus tinotaura plus tinoita sei uyu mwana uyu and mai vacho ndo mwana uyu zvakati zvikati but mukada kutarisa zviri kuita mwana uyu imi ndinokuona kunge zviri kubva kusaidhi ikoko kwenyu nokuti paakauya achitorwa paya because wazvara mwana atove munhu mukuru pakauya mai guru vachitaura kuti ndaakutora mwana ndaakudini then akanga ari umwe ari munhu ane dzake dziri kushanda musha akataura kuti do you know what kana zviro zvamavinga imamuna kundichengeta ini and pandakaita nhumbu inoyi makanga musipo and pandaipiwa preparation dzangu idzi maamusipo dzokerai achitaudza mama vake ava kuti mama mufunge kuti kuuya here kuda kuzonditora kuda kuzondiita se but vakarongerwa zvese ivo vachiti zvinhu zvese zvitsvene saka if I were her ngava sinazvo because mwana uyu nehama dzekwamai vake vari kuziva zvavari kuita ivo vari kutamba bhora mugiraundi timu yavo vega isina hava mukati saka vachenjere kudyiwa very true ndomaangu kutaura nawe thank you alright maita basa maidhiriga ndiedhe vamwe vari mubox thank you D. Thank you bye bye alright bye ganditanga chirume apa brother Tawana sei muise brother tari Hello zviri sei bobo taurai chinzi inini ndoda kungotaura pane nyaya yanzanzi Van Chaga kuti vanzi moyo muchena unobayisa saka ivo vangada kana vachida kumubatsira ngavamubatsire asi varege kumusevenza padhuze stereki vakamusevenza padhuze stereki vanogona kuzadasi anogona kuramba achizovakuwadzisa manje asi ivo ngavamubatsire varege kumusevenza padhuze stereki nekuti vakadhuze vakatomuona unhu hwake saka ezvinoizvi vakaramba vakamusevenza padhuze ivo ngavavo asi vakaramba vakamusevenza padhuze stereki wadzisa ivo asi ngavaramba vachimubatsira ari kure ake ko madhamu ari kupi moyo aripo varipi utombomhoresawo kani ndomhoresawo vari papi vari papi ndombomhoresawo ndavasuwa varudedzera vari kure gesi kumbokona bvudi taritarika kurege kuti dhiva magesi nedamarei ndiri kubatsira aya munodzimai aniko mudzimai wenyu munodzimai ani bvudi taritari munodzi baba ani riri pamberi rechitwiro maiti naye maiti naye vanondinakidza kudanzira here vanondinakidza vanondifungisa kumusha kwedu chaiko kumapurazi zvavanongoita so zvongondinakidza so vozvambora usaditi zvondifungisa mene zvonyatsonditora take back kunyatsoenda kumusha so ndo zvavanongoita havana ramangwana ava muzonext time pamunouya pavhidhiyo muye navo saka alright ina chapfuura njira nyaya dzangu nedzakatowandisa pfuura dzangu really nedzakawandisa pfuura dzangu moya mangwana so network yenyu inenge ichibloka wani network yenyu inodonha moya mangwana munyatsojusa mujuse mabhandles akati wifi yandoshandisa
Alright, hamunouya mangwana. Mangwana pandopinda mobva mapindawo. Mouya mangwana. Asi pamunouya muuye namaiti, ndoda kumboona maiti naye, ndoda kumbovamhorosa kuti zviri sei sei. Vanongondinakidza so. Iri bo. Asi ndiri kuona Korean movie. Saka imi mbuti tari makadzinga mukati nemunoona Korean movie kutoilet here mukuti chiwe. Ndakaita sei? Madzinga maiti naye mukati buda muno ndimboita zvekushema TV ivo vandoona Korean movie. Vane yavo. Right, bo bye. Ikandiseva. Nice. Vari kuona Korean. Bo bye. Ngandise vamwe. All right. Right, one. Thanks. Ngandise vanonzi Sister Mona Lisa. Sister Mona Lisa. Hello. Zviri sei? Mushe kanjani mukundinzwa? Ndikunzwa, taurai chinzi. Foni yangu handisi kukwanisa kuisa face kuti ndiri kubasa nhasi. Alright, iripo, no problem. But ndingobvumirana nazvo zvanga zvitaurwa naSister Eunice zvaSister Van Choga ka. Like hanzi pane fine line between mwoyo wakanaka nekutopusiswa nevanhu chaiko. Saka ivo vega vanofanirwa kudrowa line kuti apa zvakwana. Zvavaita I think zvatopfurikidza kukwana chaiko. Because mwana ivo pane pavakambotaura pamwe vachitanzi mwana uyu akatonditi mimi ndimi vega vandinoudza zvinhu mai vangu handitombovaudzi. Mwana asiri wako ka haasi wako. Chero akanga audza masikiriti asiri kudza mai vake pamwe angaida kutongovafadza. Saka ivo I think pavaita pakwana. Saka ivo ngavadrowe line kuti aiwa apa ndapedza. Kuzi chava chafira kanzi tsitsi dzinotsitsirira. Manje vachachema kutopfuura zvavanga vachiita apa. Saka I think vanofanirwa kuchinhingirikina zvavo vatsvage kumwe kwokuitira tsitsi. Mwana uyu atoo munhu mukuru ende arikuzva zvaari kutoita. Anongozotsvaga kana zvinhu zvaipa kana zvinhu zvake zvakamunakira anenge ariko kuvhenda kwake kana kuti ari kwaanenge ari. But kana apa nhamo ndopaanovafunga chete. Even friend chaiyo haudi shamwari inongokutsvaga panguva yenhamo. Munhu ngaakutsvage pakufara mufare mese kana papa nhamo muri pamwe chete. Munhu anongomirira kuti apa nhamo ka handifungi kuti zvinoita. Saka ndo mashoko andinawo zvangu. Saka ivo ngavatsvage line chari vanyatsodrowa kuti aiwa ndapedza. Ndi vanyatsovhara chapter iyoyo chimuti zvaakafa vakasiyana. Kana chimuti kwaari ndofunga anotoshuvawo kuti ngavachisiyana nazvo. Alright, maita basa. Again, it's good to see you. Alright, bye-bye. Thank you. Go. Zviri sei? Kuri sei? Tiriko. Tipei chinzwi. Zvanga ndichida kutaura zvizhinji zvacho zvataurwa naSisi Eunice. Inini kungovaudzawo zvangu my peace of mind. Ndavatovhara kuvhara zvachose, no communication, no kubatsirana. Havatozivani. Chero vakasangana naye murodhika vanenge vatosangana neni wavasingazive. Chero mhoro inini ngaipere. Because apa ivo vari kutovasveta vachitoudzana namai vake zvabva kutaurwa nasista ava kuti hanzi ina amimi ndiva ndoudza masikireti angu. Aitovanyebedzera kuti vanyatsoona kumuchengeta stereki. Aitonge aine masikireti avo avaitoudzana namai vacho kuti ukaenda ikoko ubva wanoti hauna basa neni, une basa neava. Ende murume akanga avasanganisa akafa. Saka ivo chavanonyengerera chii? Ndavamirire vana vavo vakure vagozovazvarira vana vasikana vokuzochengeta vana vavo. Kwete kuswera vachishandiswa nevanhu vasina kana basa navo. Ende zvechokwadi akazouya futi vachimuchengeta akazowana chaanowana saizvozvo vanenge vakutonzi vakaita jealous kuti vakatourayira nekuti ivo vanga vasina mwana musikana. Saka ivo vanongosiyana nazvo zvachose. Vasambomuverenga kuti
kuti vanomuziva muupenyu hwavo. Zvandachida kutaura. Yes, ndatofunga kuti kana dzimwe nguva munhu akapuhwa kana chinhu chaiko chaiko, even akarwara nemudumbu unonzi dai asina kurya kwamainingi, dai asina kurwara nemudumbu, zvoitika futi. Izvozvo chaizvo. Kana kuti anotozvidyira poison uku achida kungovatsvaga nekuti vari padhuze naye. Zvongonzi ndimanga munaye, saka zvakazofamba sei kuti azodaiso. But vantu vanongogara naye kana vava kuSouth Africa, hadzina Bhutitari, don't block here, but she must love you from distance. Kana vadzokera kuZimbabwe handi anoenda kumba kwavo here. KuSouth Africa ndokwaanongonotsvaga kugara kwavo chete. Ipapo kuSouth Africa kwacho ndavasiyane naye. Ndokwandoreva zvokuti why loving her from distance, ivo vasingatogari yese even kuZimbabwe. Saka ndiri kuti iye Vanchoga ndaasiyane nefamily iyoyo, amai vacho nevana vavo vazviitire upenyu hwavo, kwete kuswera vachizoti heye ndimi mai vangu vandinoda, ndimi mai vangu vandinoda, kuvada nekuti muri kuvasveta. Vakakuudza kuti handina chandirikukupa anovada here. Handi anovada panguva yenhamo kana akagarika haana basa navo. Very true. Ngavasiyane naye. Amuri kuti sister Vanchoga muri kuzvinzwa here. Sister muzvimwe nda kusalingirisiriyo. Sister ndimwana chichoka ndalingirisa. Ndadora nemistake guys. Ndada kukopa linki. Ndandida kuisa linki. I think ndachisa lingirisiriyo mubhombi space apa. Kuti sister Vanchoga vacho varipo here. Ndandabaya pasiripo. Iripo. Iripo maita basa. Ndavangoomesa mwoyo vangotaura kuti handikuzive. Kana vasina mwoyo wacho wokuomesa ndavaendi vapi. Asi but sister Nyenge vane mwoyo wakanaka, vanochengeta mwana muwasiri wavo. Ina handizoziva kuti pesina ndindozozvigona here. Vane mwoyo wakanakisa. Because kubvirira chero pakuroorwa kwavo kwacho nanamai vacho, handiti vaingoita mwoyo wakanaka vachingoti aiwa zvina basa ngatigare. Saka vabva vatoteka advantage kuti ava vanongogamuchira zvese. Saka tinongovaiti. But Gogo, ndine question. Do you think kuti munhu asina yatowawe off topic. Do you think kuti munhu asina kubeta mwana anokwanisa kugara nemwana umwe munhu asi iye asina kubviraita mwana mukati meupenyu hwake, kana kuti kunyeperana chaiko. Pachikuru chaipo tarai chokwadi Gogo. Pachikuru chaipo. Zvinosiyana nekuti pamwe inini handina kumbobvira ndaita mwana. Mwariwo vakanditi handibereke. Asi poita kana mwana wehama yangu, kana kuti pamwe mwana kuti ndakaroorwa nemurume ane mwana wachona tichinyatsokudana togona kuchengeta. Asi manje problem inozoitika veukama vekumwana ukwa vanogona kutofurira mwana wako ukati uri kunyatsochengetwa zvakanaka naiwe. Asi kana ari wangu inini pamba ipapoka havamboya vachimubvunza kuti naiwe uri kuchengetwa zvakanaka here. Chero ndikatotadza kuchengeta wangu hazvitaurwi. Asi ndikangouya stora wako iwewe ndikagara naye, vakangouya vanobvunza ugere zvakanaka, uri kuchengetwa zvakanaka. Saka isusu veukama ndisingafanirwi kuti tisvike tichipinza mwana interview. Ko emotionally ngatiti mumwe anenge ane vanake, what if emotionally inini pamwe ndisingazvikwanise zvozoita sei manje? Pamwe emotionally asanda prepared kuti asitozi kuti kugara nemumwe mwana umwe munhu koita sei? What if something happens kumwana iyeye ndozotanga kublema ndirini kuti mwana wangu sei azorwara chakati wamupei, sei mwana iyeye azorwara, kana sei mwana iyeye andasvika ane svina izvozvi ndotanga kublema. Kana kuti pamwe mwoyo wangu inini pamwe ndogona kuti yes munhu mukuru fesi ndikumuda, but pamwe kuzonyatsa kuaccepta kuti mwana uyu zvogona kundiremera, hamuzvitarisiwo here izvozvo. Iwewe uchipinda marriage yekuti iwe hauna mwana, mukomana unaye ane mwana, munofanirwa kuva matowirirana kuti inini handifunga kuti ndinokwanisa kuchengeta mwana uyu. Saka iwewe kana urida kundida zvekuti ndizochengeta mwana,
inini handikwanise but mwana ngaaende isaidha kwaamai vemurume iyeye kana vari vapenyu unochengetwa kwaamai vemurume iyeye kana kwaamai vacho uchiona kuti hakusi kuita akanogara kwaamene vako iwewe muchimuonerawo ari ikokoko noti naye but zvakangooma zvinongodhipenda kuti mukudanana zvinosvika papi. Matara chokwadi nawo gogo hapa matara chokwadi zvakangooma hatidi hazvisi zvafanchoga kawatsongondijuma imwe nyaya handida kutongonzwa wangu matsotsi enyu because hatidi kurevera nhema kana ini naore da kuti ndega ndakangozvimirira kungomira kana pagedhi. I remember this at the time ndaingoti ndakamira kana pagedhi kumaraini kwedu ndosaka kuona chimwe chimwana chepamhiri pedu so saka ndaiva nemadisparities guys akuti chokwadi pamberi pamwari handizivi kuti personally handifariri vana here kana kuti type yevana iva ndiyo handisingafariri here kana kuti pane zera randiofarira I don't know but pane vamwe vana vangu vari tuwe pamhiri pemba pedu so hii ndikaona mumwe wachoni so handizivi kuti nauri kuti kaigara kane shina here hana bva ndakafarira kamwana ikako ende manje mai vacho vaifarira kuya pamba pedu zvingaiti kubva vane mimba kusvika vakazvara kamwana ikako dzingwenguyewo chimukasiya kana kugara pagedhi pedu pepe varipo nechimwana chavo cheche saka ndakanga ndisingachifariri nda kuti ashuwa then the other one aita kunga rinani but ndingonyangadzwa ndikangotarisa kudaiwo so ndanyangadzwa handizivi kuti inayo kuti zera ndiro risingasofarira here kana kuti chii kwasaka kakambogara pamba pedu but kanga kari cute ndaikafarira asi zvokuzoswera ndinako manje it was a no go area zvokuzonzi vondisiyira mwana ndotanga mupepa kutanga kundividzira mhere ipapapo I think I didn't like it zvaidhipenda neropa rangu saka zvimwe zvinhu zvandiri kutofungawo ini kuti ndaitozvigaya nhasi kuti but we never thought about izvozvo izvo guys kuti iwe kuiwo right tingataura zvese izvi but papaground would you say nemwana womumwe munhu zvokwadi asi iwo uchiti ukatarisa mwana wepane wekunext door unoona every day uchimuka ukatarisana nekudai unohwa mwoyo kusviba ukangomutarisa dzimwe nguva so am I going to be eligible kugara nemumwe mwana womumwe munhu so nandikureva nhemeni kana uchidanana nemukomana nemwana muudze kuti mwana anoenda kwaamwene unochengetwa kwaambuya vake amai wababa washona kana kwaamai acho kusingaite wabva watondifungisa futi imwe nyaya yaitotaurwa kuti amai hameno mai guru vanofanirwa kuuya through iwewe kuti mwana ari kuda chakati ende kana kuti baba voendawo through new step father varume vane pride izvozvo havabvume kuti murume wako iwewe wakaroorwa ka abva wabva ikoko ndobva wasenda kunoroorwa kumwe saka kuzoti mwana ari kwababa vake obva wakuti murume akuroora ngaachitaurirana namurume wekudhara kuti mwana ari kuda chakati sezvo handiti iwo mukadzi munyowani nemukadzi mudhara vari kutaurirana kuti mwana ari kuda chakati mwana ari kuda chakati handiti saka kuzotiwo varume vataurirana kuti mwana kunoko ari kuda chakati mwana ari kwababa vake kana kuti ari kwaamai vake asi baba vashona kuti vachizotaurirawo baba vekwakabva kana kuti baba vari kuuya kuti mwana ari kuda chakati varume havabvume izvozvo kutaura nemurume wako iwewo munyowani asi kutoti ana amai yes kunana baba zvigoni havabvume if not prepared, don't be in that kind. Guys, I don't know if you understand what I'm trying to say or what I'm trying to tell you. There's that feeling, Moswa. The feeling if it's my brother, I can love my brother wholeheartedly. Then maybe can I woman way so depend. Not everyone so depend. But it depends. Kuti ropa rangu raklika nerimwana wehama yangu here rimwe racho rinogona kusaklika because pamwe rinondinyangadza pamwe unoyema zvondinyangadza kuda zvogonondinyangadza zvofuratira mwoyo wangu kuti ndikangokuona ndonzi wakakufinukana because unoyema ugona kungotanga kuti handidye mavheji izvizvo ndinoti nedzimwe hama dzangu I remember aitojaidzwa mwana iye akatokura akajaidzwa kuti haadyi mavheji haadyi mubora anodya mazai ehuku
kusvika kure ndakugayika because of that ndosara mama yangu kutoti munhu womurume ndaitotafa saka what's so special about this person ndofunga kuti ko uyu pamwe achauno pamwe achati handidyi chakati pamwe achakudza kuti I don't like this, I like this, I like that, I like that, pamwe anenge achiemera baba wake nani sitopu indozovayemera nguva yemanje. Saka tinoita topa competition manje zvinenge zvinenge iwewe ibva matongotaurirana pekutanga handiti kutaura kuti iwewe kwete kureva kuti iwe waita mukomana nemwana but tingotaura kuti Benson vadzoka don't pinda murelationship iyoyo kana uchizvona kuti hauchikwanise kana kuti pekutangisisa pacho kuti inini mwana handikwanise kugara nemwana mwana uku kwete pano Budi Benson ndofunga vadzokera yekuti varume havabvumi kutaura navamwe varume Budi Benson oda kundinanaira gaizi ani gaizi ndikunyebeni pane zvimwe zvinhu zvokuti hatinenge chinyatsonyeberana but chokwadi when it comes to the truth I cannot fake to like someone's child ndisingakwanisi kumufarira gaizi. Follow your heart. My heart says, I think my heart says I cannot take a burden remwe munhu ndotanga kuti rangu I can't do that before I know it. I think ndotanga kuzotanga kunetsana nemunhu because of burden rake iye and nditoziva kuti ndozokwanisa kuzviaccept here kuti every time baby ndenda kufanira kuziva kuti in this relationship I'm not the only person, pane mumwe munhu extra aripo. I don't know if I'll be able to adapt to that with my personality. Personality yangu iri a little bit tricky ndochokwadi. Personality yangu ndinoiziva zvangu when it comes kuvamwana vavamwe vanhu I don't want to be heartless and ruthless kuvana vavamwe vanhu handiri kunyepa as much as I can look for a maid but there's that thing chinouya apa pangu apa chinoti joko chinonyisa kuzwa kuti yo iwe I think pfungwa yangu inenge yakuti so I'm looking at the seed of my husband. Handizivi pfungwa dzangu maybe dzomboti kurukuru I don't know but that's the truth vedu handikunyebera maybe kuti hatanda pina hangu mazviri but ndinotya ndotya kuti vana vamwe vanhu utsinye kana ngonyangadzwa navo handingadero but ndingotaura kungoti ndotya because from afar handikunyebera ndikangoona type yemwana even kuno pane vamwe vanhu vatombodzisarara yekuti mapart time ataita pane vamwe vandaifarira kutonyatsa kuvafarira as if tiri close zingaiti then kune zvimwe zviyezve zvokuti ukatarisa ne1 eye so hauzombodi kumufarira futi munhu iyeye unenge wakungoti ukakaona kuti hakachisimuki chabve pano hakachisimuki chabve pano ndo zvandiri kuda kuzama kutaura kuti do you understand that feeling kuti unenge chidedza Budi Benson tinzwe kuti vari kuti but mazvinzwisisa kagogo zvandiri kutaura. I'm not breaking your heart guys but we are telling each other the truth ndo zvinhu chokwadi checheche inhema here gogo zvandiri kutaura. Aiwa chokwadi chakangonaka nguva dzose kwete kuti tibhaizane kana kuti iwo wodanana nemukomana nemwana womubhaiza kungoti ndingoroorwa asi iwo kunyatsoziva kuti pasi pemwoyo wako pane 1 2 3 zvausingafariri saka mukangoudzana chokwadi muchitanga kudanana kusvikirira muchienda kunoroorana musinganyeperani zvinenge zvakangonaka. Yes, thank you. Mina ndimboisa mwangu sorry nekukubreaka yehati but already bongo mendi ameno vari mumukomenda ndikubreaka. I'm not guys, I'm just telling you the truth. Zvinhu zvitori zviu zvatiri kunyatsa kuda kumhandirana zvatu indati ndizvitaureni because nezivo pane zvandakaona zvakangondiita kuti dyo tichifamba padzapo iri bhore kandi ede vamwe bo right. Lixi zviri sei? Lixi Hi, Sherry. Hello, Sherry. zviri sei? Zviri sei? Ndiri bo hangu iri sei? Ndakanda kutovata ndiri mubox. Taura tiwe. Ndinenge ndichida taura nyaya yasister Nyenge yemwana wemurume wavo yayi hanga siyane nazvo zvezve
hazvibatsiri because unonasa kuti mwana wacho anovadira kungovashandisa like kuti ari munomu akatambura anoenda kumba kwavo wondowana zvese zvaanenge achida achibatwa zvakanaka. Kana dai vari mumwe vengomusendera meseji yekuti kana ivo vaimbogara kuLimpopo vanongomusendera meseji kuti ndakazobva nevarungu vangu ndaakushandira kuCape Town, kungoti asachadzokera like anogona kuti akatambura kwaari kumukomana wake iye akambomumitisa akamitisa vakatanga kurwa futi anogona kukwira taxi oenda kwavaigara sinzi achikuziva. Saka ivo vanogona kutongogara vamuvharira ngomusendera meseji yekuti sori hako mazana handiko ndakamboenda taakushandira kuCape Town ndokwandakugara, kungoti asatombosvikako. Futi pafoni pavo vasiyane naye zvake zvekuti anosendera munhu ungati kuna mama wako iwe Sharon, ungati kuna mama wako apo uchitanga mama wako indoti ndepi yenyini haisi toita kunge masisters even baba wangu ndoti ndepi yenyu ndo mamhoresera tinoita ivo vainatota kuti anoti apo kana kuti hai apo atingi handitomboidi kana kuti kalanguage kega takambosotana nabrother yangu anditaurira kalanguage kale kuti nandichida kutoena nanga ndichida ndikati iwe ukutorana nechakwanisa musikana wako ini ndaura zvakanaka. Ndine sister yangu futi inotaura ichidere ndokumudza kuti iwe unoda kupakwa porejereukutanana ndikati pfeka wako chamwari inakana nemusikana wako unenge uchiti nandichitoda kutonhwa kutoti ndakutonetsa kuti uchitaura nini inangu handidi chinondimara like unozwa kumara kunoitisa language yekuti ndozvezvindita kana kuti chimwana chinenge ropa rangu risina kusangana naroka ndozvandine nchidzwa nechizonzi ndozvane nchihwa izvozvo kana ropa rangu risina kuklika neremwana chokwadizo guys. I'm not saying ndakavavenga vana but ndikutaura zvokuti blood rinogona kusawirirana muona kungokuti unonzwa kunzi nyongo kushaita kuna iwe anditadzira hapana chanditadzira asi kungoti I just don't feel like mwana nemunhu iye handisi kunzwa kuda. I'm not saying everyone, zvodependa ine mairi ngataura chokwadi hamuzviitiwo here izvo guys. Kana mese muchiti hamuzviiti kubva nditoda anoending prayer ndinamatike chokwadi kana ndichizvihwa ndoga ndinozvihwa ini ndiri kureva nhina no hausi wewega unozvinzwa Shero. Yes. Iri bore inga ndisi kundichana kukunza mene zvikuita network yangu. Iri bore ganimboisa mumwe. Alright, bye. Right, gandise brother Masawi. Moreka ni budi Masawi. Kuri kuti ndoda kukunanaira zvadii futi. Mukangodinanaira ndikuzvidefend. I'm defending myself now. Kana. Utitanga kuseka. No, unoona kuti chinoitika. Chokwadi murudo nguva dzese chakanaka. Atidi vanhu vanouya nefake face. Yes. Ichocho chokwadi chauri kutaura ichocho ndo chakanakisa manje. Ndokuvaka kuya kwatinotaura. Lakira wakaita iwewe kana kuti kugona kwawakaita. Ndekwekuti muprogramu yako muShema TV une vanhu vakawanda stereki vane yatingati wise counsel. Unombobvira wapindiwa mumarriage kusaka hazvingashamise kuti hauzivi kuti zvingafambe sei pane mwana kana kuti even mumarriage chaimo nekuti haunombobvira wapindamo upindi uchingoti everything is going to be easy. No. Marriage inotosenzerwa. Saka zvawataura zvakanaka nhasi I support you. Yes. Kuti kana une zvausiri kunzwisisa ndo basa redu isusu saka tichibva tajamba kupinda mubox nekuti tinenge taona kuti apa paakuda kubatsirwa munhu. Saka kubatsira kwatinogona kuita ndokudaiwo. Yes, it might be difficult kuti ugone kugara nemwana nekuti haunawo kuzvijaira. Saka panenge pakuitwa modalities dzekuti mwana uyu anogona kuenda kuna mai vake
kana zviri zvinhu zvinogona kuitika. Kana zvisingagone kuitika, kuna nagogo 2 vekwababa nevekwaamai. Asi ini zvenyu muchifambidzana, chandinoziva ndechekuti as time goes on, uchijaira munhu wako, mwana achiuya kwamuri maweekends muchiita sei, unopedzisira wamudzidza, wamuziva kuti alright, mwana wayo ndinogona kutomita wangu zveshuwa. Kasi kuti utaure iye zvinezvi zvazviri, kuti ungopinda mazviro ungoswoti mangwana wakuti ungofuma wachitongonzi good morning mama. Yes, it can be difficult. It can be. It can be difficult, honestly. But ndo chinonzi marriage chachoka. Zvakafanira kuti iye zvinezvi unorara pamwe uchiita mararo zvako pamubhedha wako nekuti uri wega. Asi kana wana someone, pamwe mumwe musi unotofuma uchishamisika kuti yezvo ndakutorara na someone paside. Ofuichi kusaka zvinhu zvese zvinoda time yekuti udzidze uchifamba nazvo uchiita sei. Ndoda kuti Sister Eunice, ndoda kuti ndizogara navo pasi tione kuti tingaita sei tikubatsire kuti, because pari kungoda chete no don't go kuya don't go kuya DJ. Toda kuti tikuonese kuti zvinofamba sei. Munhu arasa nyaya yese ndigogo, wangova Jumo sekumujumo kwandakakuitawo musi uyawo. Handiti. Asi no, kutaurawo chokwadi kwakanaka kuti inini, because haungangonopinda mune zvimwe zvinhu nekuda kwekuti uda kufadza maShemarians, iwo chinyatsoziva kuti deep down your heart zvinhu zviri kukuremera. Handiti waona, saka no, tiri kupanzwa isusu maShemarians, tichakubatsira kuti uve ne better understanding kuti zvinofamba sei. Handiti? Handiti. But zvinobvisa feeling yangu here ndine ndichiti ndikunzwa kakumarwa kwekuti kakumarwa kari kukonzerwa nekuti you don't know mune zvauri kupinda kuti uchanozvita zvichatambirika sei. Handiti? Asi ndokusaka ndati kana kuina gogo mwana anombogara nagogo with the time kakumarika kai manje kanenda kachiita se kachipera, because pamwe ukazoita wakwewo unotozvipedza wazofunga kuti kana dai anga ari wangu achinzi hadiwo nemumwe munhu ndingazvide here. Handiti waona? Saka zvinhu zvokuti zvinongoda time yekuita se yekujaira muri 2. Saka munomboda time muri 2. Ko unoudza sei munhu kuti every time handisi kuti ndozviri kuitika, but ndingoda kungonzwa kuti like someone akaramba achingoti on your face every time, every minute, my son, my sons, my daughters, my chi. Yeah, how best can you tell munhu kuti no? And like things zvondinyangadza ini kungozviwa every minute kuti mwanangu zvondibhowa. Ona senini right zviri ende wakuda kutondikatidzisa naye nekuti nyaya yako yakora. Zviri kuitika ndezvekuti vanhu 2 vanenge vasangana, hatitoda kuti titaure iwe wazitika, vanhu 2 vasangana vari kuya vaine 2 different packages. Mumwe ari kuya aine usengwa hwake, mumwe ari kuya asina chaakasenga. Handitika? Saka this person kana kuti ndimai vandadanana navo vakanga vachiramba vachitaura kuti my daughter. Handitika? Zvavada kuedza kuita, vada kuona kuti are you prepared kundisenga inini neusengwa hwangu huri kumashure nesanzo rangu riya. Dzimwe itest chete dzaunenge uchiita uchipinda, but manje pane danger yekuti sekutaura kwavo kuita kumanje munhu akaramba achingokuti mwana wangu zvaakuita kunge ari kureva iye kuti mwana wake ndiye akakosha pane zvese. Amva aita kepi yekuti whatever we are going to do mwana wangu ndiye akakosha zvese. Saka kwauri wewe it becomes annoying kuti izvi zvazonyanyawo izvi, kwose zvabva zvadaiwo so, but take it easy on yourself. Kana uriwo unenge uchinzwarwo take it easy. Zvinonaka things will take care of themselves. Handitika?
wise council ndinoda kuti nditaure nasisi Eunice tiite board of wise council. Munondiona ini? Hauna kundibvunza kuti mutupo wangu ndonzani zviya? Hauna kundibvunza? Ndinonzi mhofu yemukono seke. Nekasimairi kako kaonoro wako. Hauna kurema iwewe, hauna kurema. Wandinotopindirawo mboksi. Kusaka haiwa no. Basically, you just need time. But at the same time, in point yangu iri pakuti like in general, like what I said, but it depends on what paranguruno. Ndakangozvifunga umwe muti kuti no, but we were talking about this. What if inini munhu chimoti unogona kupinda relationship, maybe mfesane mwana kana kuti baby ne mwana wopinda kadai. What if mukasaclick? What if you usamfarira tabva ipapo? But now unoona ngachingoti everything mwana. I think ndinozosvika panguva yekuti I feel like you are forcing me kuti ndiite iwewo zvauri kuda, hausi kundifungisa kuti inini ndikufila sei uchindipakira kumeso kwangu most of the time. Pamwe ndipe time ndione kuti would I like that or not, or yes. Ukundiforsa. It's like ukundipa porridge ine lemon but inchida porridge ine doi. Ukundiforsa wona manje. So at the same time ndenda kuona kunge zvikuya by force. Love should not come by force. Love should come naturally. Andika saka chawagona ndechekuti wanyatsotaura open and hapana ari kukublame and handifunge kuti pamashemarians ese pana angakublame pakutaurawo. You are being open. Andika you are not saying kuti handidi kuroora munhu ane mwana wake, but you are highlighting my problems aunogona kuzosangana nawo. Handiti waona kusaka no pari hazvireme kasi pakutanga yese zvinogona kumborema kasi aiwa zvinoita zvakanaka, especially isusu mashemarians kana tiripo zvedu. Kana ndine mumwe mufesi wandikutaura naye ane mwana wake iwe kaiwe inzwa zvawakutanga watitaurira panapa iweza uite mushe iwewe moti tsano ningirini motion pamwe vanogona kunge vari kuona ningirini indavakani iwewe. Nice. Crazy. No, honestly speaking, it's always good kuti umbova as open as you can. Take it or leave it. This is me. Ndini ndiri kuya ndakatodaya mwana pamwe anogona kundiremera asi ndini ndiri kuya ndakadaya kusaka you are correct pane zvese zvawakutaura izvozvo. Very 100% correct. Right. Kasi usati rasiso tapota zvedu nemusa wako. Usati rasiso. Ndine kamwe kanhingini kako handizoti ndichandiyaita sei, ndine kamwe katingi kako aya manhingini ako aya anokupinza bhizi, saka ndichakutsvagira kuti ndokupimira sei kakanaka kekuti 24 hours munako. Yes. Really? Alright, munondibata ku-inbox moti madhamu ndakasende mhingini vanongoti mai Masawi. Alright, ka1. Tindonezako. Meita basi. Alright. Okay. Alright, sei Rudo Marwadzo? Yes, Shana. Long time, sei. Long time. You could send a cat on your mom was Roka. And she like, hi, Mashemarians. In the right song, in the Dango Edda Sango Pam, Panan Treve, Vakatora Nizumwana, and go to Chingita Wana. Vanochavachivaitira zvimwe zvinorova vazhinji anamai vari papapa aine kuti madzimai mazhinji ari papapa ma-Christians. And ma-Christians, most of the time ma-Christians, we actually think mwana kana akatitadzira akaita zvino we still have to be attached to them. Still have to, sometimes we need to let go kuti vana vadzidze nema mistakes avo. Bible shoko raMwari iri ndiri kuzvitaurira kune ma-Christians anofunga kuti kana ndikaramba mwana then and then that is sin to God. It's not a sin. Pana Thessalonians
4 verse 10 to 11 inotaura kuti make it an ambition to lead a quiet life, to mind your own business. Zviri muBible, mind your own business and to work hard with your hands, just as we have told you. Mukaenda kumamwe visions, ndinoverenga International New Vision. Mukaenda kumamwe visions anotaura kuti mind your own business and learn to lead a quiet life, and so that people do not take advantage of you. Saka mama, she did so well. Kuchengeta mwana wake. She did so well kumitra zvese zvaida kuitwa panguva yake yanga ari mumatambudziko ka, but as she can see kuti zvazvina hazvisi kuita mushe pari kuita kunge pari kuita kakuyuzana kuita kunge chi. Right now what she needs, because mwana yake akazoita something ari muSouth Africa imomo, kana akanzi azorwara kana akazonzi azoshayikwa, ivo ndo vachave the main suspect. The main suspect. So all she needs to do, as much as she loves mwana uyu, as much she needs to let her go, so the child learn from her mistakes. She needs to let her go. She needs to take care. Iwo vapedza kuchengeta auntie, mapedza kuchengeta boys dzenyu here. Chengetai boys dzenyu, even vari kuma 20 something, ma 30 something, mwana they always be our child. Kana mune mari ikoko kuSouth kwamuri ikoko, tumirai vazukuru venyu vanonyu vakomana, uimbomusiya yakadaro. She needs to learn from mistakes yake. Sometimes you have to let go off, because she tried all she can and hazvisi kufamba. Pakutoita kakuyuzana apa kuti okay, vari kuSouth ikoko ndo vachatsvaga ticket, ndo vachadai. That's all I can say. Kuti sometimes even isusu vachona, even mwana wako chaiche, mwana wangu chaiche ninika akaramba achinditira mabiribobi 1 minute ari kuya ari kuda mari, kana ane mari aenda haachadzoka sezvinoitika mufamily. Mafamilies zvirimo zvevana vanoita mabiribobi akadaro, beside vana stepmother. You have to let go and learn to live a quiet life and work hard for yourself. That's about it. Zvirimo muBible. Saka avantu ava ngavasiyane nemwana we ambodhila neupenyu hwake. She will learn, kana akuda kudzoka achadzoka, but she has to come back on the condition yekuti haasi kuuya ane problem. That's all I can say. Thank you, Cheryl. I will go now. All right, thank you. Bye-bye. Bye. All right. Can add Sister Chipo. Kuri boshero kuri seko ma. Bonda china udai. Yes, kana. Handina kana tobochera ndakuda kutorara hangu. Muri makanaka kudai. Hey. Right. Okay, ndatotaura nyaya yaSister Vanchaga iyaya kuti Sister Vanchaga vanofanira kusiyana nemwana uya, because pakatouya sisi vacho paipai zvinotora nezvazvinoreva, because mai vacho dai vakauya, but it means something kutotuma munhu kwavakaita, plus kuenda futi vasina kuvaoneka. Handi vanoti akazongoti ava murodhi vakati takutoenda, zvaitovaradza kuti havana pawa pamwana iyeye. Saka vanofanira kutongogara vasiyana nayo. Kozoti nyaya wataura chero yokuti munhu anenge achingoti mwana wangu, inini ndoona sokuti kana munhu wada munhu anenge ane mwana wake ka, beta kutora like nguva muchiona kuti tosvika sei, don't rush into marriage. Nekuti pane zvandambonzwa zvokuti hanzi unoti mwana ngaaende anogara kana kuti nambuya. Pamwe baba iva vanenge vane bondi nemwana wavo, sinzi vatora mukadzi vakamuisamba, vanenge vachida kuti mhuri igare iri pamwe chete vachiona kuti mwana wangu uyu mudzimai wangu uyu. Saka iwewe kana usingafariri mwana ukati mwana ngaende anogara kana kuti kuna mbuya, zvinocreata imwe hatred yokuti mwana iyeye paachakura ka anenge achiti baba vangu vaida mudzimai kudarika inini, nekuti vanga vasingadi kugara neni. Andori kuzviona. Ndozvo zvangu zvandanga ndichida kungotaura. Pakaita nyaya itori very very big. Yakaipa, because since iwo wangoti alright isusu ngatichidanana, mwana wachigara somewhere, mwana achakura achicreata hatred. Achati vaida mai vangu, vaida mai ava kudarika inini, sei vasina kuda kuti tigare tese.
apa ine ndonasa kuti ndiri type yekuti as much as alright achigara kwamai vake but the fact yekuti kune phone call ichaenda through mai ava ka zvotogona kundinyangadza futi zvinonyangadza futi izvozvo kwanje zvinotonyangadza nyangwe even ndiri inini handingatongo even chero akagara even chero akagara kwagogo vacho ka paachazongoti regai titumire mwana zvakati ngotaura zvemwana zvogona futi ngokunyon'oya futi izvozvo kuti waya achingotaura futi zvimwe kana kutoti pamwe uri kungotaura kuti mwana wangu every minute kana kutoti uri kutaura kuda kutumira mari 100 300 every month iri kuisirepi mari yachoni exactly unotanga kuto macalculation unotanga futi kutovaitira macalculations kuti mwana agoshandisa mari yakadaro atiri kuzviona saka ndinoona sokuti zvezvakuva kwauri munhu kuti beta ungotanga one munhu anenge asina mwana mobva mangotanga maexperience enyu nemwana wenyu zvichienda zvakadaro hairi diki zvayo nyaya dzatiri kureva nhema hairi very very diki pakaipa iri bhoshero bye bye good night good night right kandise peshi sister peshi zviri sei uri sei bobo kuri bo aina hangu ndokutoora panyaya yamai vaye vayanzi mai vanchoga kuti vari kuitiswa ngavangwarire kuti vachazoisirwa kana poison muchikafu vongomuka vakafa ngavangwarire ngavasiyane nazvo zvozvozvo vakazamawo pavo vakaita mwari hambovasvori asi mwana wacho haadike haatovadi zvachose vanongori pain easy chete kuvanhu ivavo saka ngavasiyane nayo tozoya yako yakutaura kuti yevana yekai yevana yakatongoma ina hangu kwangu kuna mai munhu anoda mai vake zvekuti demet zvekuti ndotozombozvibvunza kuti ndichazvigona here hakuna mai asi hakuna mwana anongonzi mwana asi kuna mai ndoshaya kuti rudo rwacho ndicharupatanura here apa munhu ifirst born asi anongoti mai zvese asi kune vamwe vana kumashure uku basi anotoita kunge ndiye last born saka amheno nyaya yacho yakasangana ndotene zvadaida kungotaura izvozvo wow pakaipa pakatoipa kuna uyo uri kuchema nemwana ndiri kuchema nekuti mai chekutanga ndokudza kuti mai kumberi zvese zvekumashure saka ndongoti mwari andipo rudo rwamai vacho ichibhonda vaita basa right pana nonzi pichi wapinda kare ka hamina kuti hausi kutaura nei pichi taura tinzwe hi sorry how are you yes hakuwi kwataura because of certain reasons uri bho taurako Okay, so I wanted to say, the first thing I wanted to talk about is Okantaria Fanchoga Yajo. You know what? She's a very nice lady, but she has to know her boundaries. Yeah, because there's a saying that says and that is quite true. You know, you have to get to a point where you have to stop crossing oceans for people who will not jump paddle for you. You can love a person distance. Say enjoy whatever you want at your house. Because the worst part of this scenario is this person in a journey, and you know what happens in Joburg. Like get wishing bad on any to her. Mawana shines manaka pakuno kwa shitari kwenda kwa uri. And iwewe wakagara from the onset you didn't like them the layout here relationship yedu. So this is like payback for what we did in Trukuda Mana wedu. Like for generations to come, that will always be on your back. She did what she could. I know of a situation where Hama, right? Yakatura Hama yake Misa Mumba. Hama yake, it's a very close relative. I can't get into details because people might pick up who I'm talking about because our family is quite big. But Hama yoyo karara ni murume wake and had a child with her husband. You understand the dynamics of my relationships. So if somebody can backstab you,
uchimutengera from zvaanopfeka mukati zvacho kusvika zvaari kupfeka kuti aluke kuti attract your man, then yeah, tapedza nyaya yaVanchoga. Then let's talk about you, girl. So Sisi, okay, let me just say, I've dated men with kids. What I can tell you right now is, if you've got doubts, gara warega, trust me, because there's, chimbozvifunga uriwe, put yourself mutsoka dzedu. I'm not saying you're a bad person. I've been in your shoes, so you're talking to a person who's been in your shoes. Funga uriwe mwana, vari baba Sharon, vari kunzi Sharon ngachinogara kwambu, because mai vatsva havakwanisi kugara naSharon. How would you feel? And how do you think Waboko would feel? It wouldn't be nice, in a manokura my father and I, we were getting along. Pakazongouya mai ava, takabva topeswa tukabheke, tikatoinda kana kuti baba vangu vangu as much as he would call, and at the end of the day, you're putting the man in a precarious position. To be honest, I was judging you kumashure because she's very beautiful, she's single, ari kuzvivharira opportunities. And ndazofunga ndikati, inini I was there. Let me tell you what happened. So I went to the guy, and then I don't know, I think he wanted to get with me here, kana tanga kuda kuti ndiende kumba, and then he just said, ndatokanganwa, ndofana kuendesera mwana chikafu. I was like, saka ndakunokusiya kumba. Ndikati, I was hurt. So I pesa bandashti mskano, because I was thinking how we can do this. It's not even, pesa bandashti, it's not even that hard. You just have to open your heart. But ndazofunga ndakamborwadziwa oreni ndangonodhambiwa kumba. Zvinhu zvangu ndofana kutengera vana chikafu. I was hurt. Excluded question ukwani kuqualify. Ukwani kuzvidlo kuzikapa ukwani kana yangu echikafu wenda umba. I'm thinking now that I was hurt, and personally, I think I can do it. I just have to train myself. When you get into that situation, you're not the first person in his life. You're going to come second. Can I show that my then you're going to come third? So if you can't do that, my friend, don't. But the tricky thing now is we live in a very unconventional world. You could see. At a certain age, ukaona mukomana ari above 28, asina mwana. Tena mwari, because wherever you go, you find a person with kids. Like ndo yato life yamazuva. So I was thinking there are really good guys out there, but what's the limiter opportunity yekuve nemunhu ari right? Because he's got a kid. Chichiri nani kupinda murelationship uchiziva kuti ane mwana pane kuzounzirwa mwana wavemo magara 10 years munozongoti kwakutouya mumwe mwana ine angaudwadza sero mwana enhakare, because you prepare kana uita masiteps pana anozongo watomo Sharon, the pain will be much more. Uchiziva kuti uyo akaitwa ndiripo panapa. So I think you have to think about it and try face value. Give it a try. And it's good to but just in case don't run too quickly, because certain guys are good guys. Just accept it and give it a try. I'm not mentioning names. I'm not saying anything. Try, and do you know what? Kids, you make a decision. Whatever we want, we accept what we accept and we deny what we deny. Just let me give it a try. Looking at it at a different light. Okay, for example, Kumbi ndiye washuta. We all know we're not talking about him, but anyway, Kumbi hana gumbo one handiti, and then you love him. Kumbi hana gumbo one ndosha ari. Why don't you just say mukomna kana tanonzi B and anouya he's a package one per side, right? Try to love him. Take that child as part of him kunge munhu echitu and love
nemuno yake yechitu and try and fall in love. And trust me, if a guy finds a woman anomuda truly nimwana wake wawina because hapana munhu asingade mwana anomuchengetera mwana wake. If you just fall in love with this child, you have an advantage, great advantage kutopfuura ya baby mama, because anenge achiona kuti wakaita more effort. So just give it a shot. Chimbotraya kumbomutengera kana kashort cheko. Even when you go shopping, paunobata kashort kaya, something in you is getting chiri kubatidzwa mukati mako. You're falling in love. Try ndingapedzera mukana wekutaura, but just give it a shot. Apa isotirani ndiwe lasikola. Isotirani kuti zonitenga. Baby ramwana. Let me tell you, girlfriend, let me tell you. That's how you get. What? I was gonna that's speedometer. I don't even know the person. How to was zikiri mwana wacho kakura sei mufupi murefu kana kuti ndakutanga kutomutengera chibhurukwa. Gana. I want to utengera chibhurukwa usoti kuti mai akafunga utori mabhurukwa 100. I think level iro ndasati afunga kuti ndichatombobata ndichiita overnight prayer ndichifunga kuti would you buy clothes for your ndiita kuti chikotopikia chitora matips for mumwe wako akadzingwa munhu akuda kuendesera vana chikara. Take tips from me. I'm talking from experience. Take it from me. Chiterera ngechi pachibhurukwa ndo panezi. Pachibhurukwa ndo patori nezi. No, listen. Chingoterera yo. Listen. Until not in a relationship, pamunenge muchienda on dates pepe, pamunenge muchifonera. Until ndo pamunenge muchiuma love. Like that's how you fall in love with your person, right? Pamunenge muchiita izvozvo. Nemwana, you can't go on a date nemwana. Awakwanise kufonera nemwana. Chitesi baby esi sweet. You have to gear yourself to fall in love with the child. Saka process iyoyo yekutraya kumutsvagirwa kana chicoloring book zvacho uchiziva kuti anofarira macolors. That's how you get to fall in love with. Stop making that face, girl. I'm giving you life tips here, okay? Don't life tips. They're too early. No, but they'll come in handy. They'll come in handy. Muchasiya varume vasvinu muchinororwa nanagorosviba. Simply because you couldn't accept kuti ane mwana. Iwe mwana what is even a big deal? Ndisingakuda kuchitenga chibhuku chacho chekukala makirayo ndongotenga kungonzi ndizi for the sake. Pichi usadhiropa zviwe. Newe pichi dziuya pano chamwari. No, it's not kuti unzi. No, pichi it's a process of bonding and falling in love with the child. It will come in handy one day. You will find it's not even a big, because ukamudzidza mwana ari kutokudzidzawo kuti ava mai vane blood group ravo vega zvinonetsa type O. Iwo uri kudzidzawo kuti sometimes anombobuda madziwa, sometimes anongoti akango unenge uchidzidza. Saka isusu chatinoda ndechekuti udzidze mwana uone kuti can you or can you not. At the same time communicate your feelings and admire. That communicate your feelings. You know that no, I'm not sure, but I'll give it a try. Ndakubuda mubox baba, unobuda seko, panobuda sei pano. Ayo chibomira kubudiso. Echani, chibudisa. Ndokuzwa zvemawerekera kokunobude. Usabude mani pichi kowekera. Ndokubata unondiziya ndine musikana wemahips. Ndine musikana wemahips ndichakubata paWhatsApp. Ndakubata paWhatsApp. Zviwe kuzongorova. Ndiri murwangu mucomment section.
Iwe wanga warova, wakazoona mukomana here? Sisi yangu story time. Iwe chakuudza zvakaipa babai. Babai. Chitiburitsa chagodomunewe. Saka newe mira asipo ukatenga zvibhurumira. Waitenga zvimacoloring bheke zviye. Mwana uchakakufarira here kwata munofarirwa sisi? Makafarirwa? Zvikatoita makatowirirana. Pichi wadona gezi pichi hamusi kumuziye pichi ureitiga iwe muombe wacho ari bho but wadiki wanonetsa wadiki vanonitarisa nekamwe kaziso kekuti awamai awa ani makore mangani iwe nditozozikana kuti ndinana ndini anditosora pawhatsapp ichichi bho all the best nemabhuku enyu amuri kutenga ikoko. Okay, tichaputa chidzo ukangoona pakanzi pichu ndiedho wedu we handikwanise kuisa picture vanhu vanondozondifamba mucommunity. Ukore ichichi bho hatidi kuti ufambwe inoita kuti uye chichiudza kuti wakazotenga futi chebonding. Tinododzoka mangwana bye. Ibho bye. Ichondinakidza. Oh my God. Tibonzwa. Anambofunga kuti ndachingotara nyaya dzekuti unonzwa kafilinga nekuti kungomara. I actually didn't know kuti unoisa effort yekutenga zvimashoti, zvimabhora, zvimafutusuta, zvimasinipedzi, I didn't know kuti unoisa effort yechiyungu. That's a lot of work, guys. That's a lot of work to do. But when you device, you must be. Hello. Okay. Hello. The device. Yeah, that's him. Taurating. Rangunia Sisi Vanchoga. Yo, I think pavakaita zvataurwa nevamwe ndizvo chokwadi chaizvo nekuti kana munhu asingabatsirike nezvavakamuitira osvika ongobvutwa mumaoko mavo oenda munhu ezvino akadzoka kusouth vakutozongonwa kuti ndaakwakati ende kwaakabva kumusha chekwanizwa kuti akabva achinanga kwakati vakazoonekwa vaanaye iye vanenge vakunge ndo amutora futi ikoko saka ngavamusiye touya padea kutaurai yevana chidakara chokwadi chaizvo tinganyeperana tigogara matare tigokonvinzana kuti kana pfungwa dzako dzagara pakutanga dzichiramba ibva waregera nekuti zvinozokupandukira mangwana nekuti tichakunyengera kana kuti tichanyengera rese nyasha oinda iye anga asingadi kunogara pane mwana anenge aine kapfungwa kekuti ari kutya kuti ndikadai vanhu vanozonditi uri kutadza kuchengeta mwana saka achagara akugara iye akasungikana panzvimbo kuti afarire nepaakaroorwa saka ivo kana pfungwa dzavo chaidzo conscience dzavo chaidzo nyazvaona kuti inini handizvikwanisi it's a very good bva watoregera kutongoinda imomo nekuti iye uchagara aine makibhuku rake yotaura kuti pamwana wangu nhasi aita sei kana achida mai vake pamwana wangu pana mai vangu nhasi avaita sei pataenda uko vasara azombovakwazisa here havana akumaka every day musi wamunozongonesana nechinhu chidiki diki zvinobuda zvese unzwe musi wakati wakaita zvakati kumwana wangu musi wakati wakaita zvakati but zvinhu zvinogara zvichiitika mudzimba kuti vanhu vanombotukana vachidi but panozotaurwa zvimwe zvaungofunga uiti pamwe waitotsiurawo mwana saka
I think inini zvangu sekutaurawo kwangu kusiyana nazvo. Gogo vachazva kunyatsotaura kuti no siya. Kana munhu uchiona kuti nekuti zvinhu zvakanaka zvaunoda kuita hazvimbonetsi kuita. Wega unongokari watora decision there and there. But ukaona wakudhauta kuti iganimbofunga. Of course unowana mazano, but pfungwa yako inoramba iri mumusoro haizombobvi kuti ndichagwanisa here, ndichazodii. Wese ofu pakazoitika zvimwe zvokuti iwewe unogara woita mwana wako woita mudiki, iye munhu wacho wozofa, ndopaunozowanza kunzi mai musimukai muende nevana vacho vakuraiwa. Wakutanga futi kuti ndakadzingwa nevana havana kuita, havataura kuti hamaimi ndaigara nababa angu mukanditi ndakugara nambuya, saka baba vafa, baba makagarira, saka chiendai. Woita sei? Ende achagoroora kana ari mukomana ounza mai vake ivavo vacho ogara navo, ndiri kugara namai vangu wodi. Saka kana wogara, nekuti hazvisi kugara nayo svika akura, tiye takutotaura zvokugara upenyu hwese. Saka pakawanika chinoitika unozoshaya kuti ndotangira papi. Vanhu kuti uzotsvaka kuti ndakambomubvunza akati zvakati, anenge asisipo. Zvimakuita zvefamily ipapo. Onzi mai makauya mukatiperadzanisa baba pano. Saka rovai pano. Saka iwewe kana uchingoona kuti handisati ndazviita ende handikwanisi kuti ndinozozviita, zvaungosiya. Tambira kure. Hanzi vakunguwo akafa mangani. Hapana anombokublame uri kurewo, pasina wawanetsana naye. Ndozvega kutaurawo zvangu izvozvo. Hanzi ndaitangodzivisa sure. Yeah, it's also kutaura zvinhu guys, not only me guys. I don't know about vanozviita, but ndakungotaura real life kuti zvinhu vana mai vamwe vechipiri vanozosvika vodzingwa nevana kunzi baba vafa chibvai pano. Kana kutorerwa zvese, nekuti uchaenda mbuya vanenge vaine vana, pamwe vaida mai vekutanga, kana kuti vanga vachida muzukuru wavo, iwo watadza kukirika namai naambuya vacho, kana kuti watadza kukirika nasisi vacho, watadza kukirika namusekuru vacho. Ungotaura kuti upenyu, nokuti hazvizoiti kuti wavaka wozonzi chibva pano chisumuka uende, wangauya kuzotiparadza katinondigarisa kumusha. Pamwe mbuya aigara kumusha kwachena mbuya wonzi chinda unogara ikoko, asi baba vari mutauni. Zvingaita izvozvo? Ndangoifunga hangu point iwe pandafunga hangu kuti kumarwa kunoitika kana uchingoona mwana wepanext door uchinzwa kunzi muzvakanzi ndokakakukuti usina kutombozivi naye, ungonzwa kungomuvenga asina kana chaataura. Saka zvinoitika, saka ropa rinongobva rangoramba ipapo. Saka kana uchitongoona kuti ndine that thing kekuti ndinokwanisa kutadza kuklika nemunhu, siyana naye. Hanzi kuchengeta unavasivi vako, I think it's a calling. Zvine vamwe vanoti unochengeta agokuteerera, mumwe agosakuteerera futi zvakadaro, ende mumwe agozokupandukira futi wakuchengeta sezvakuita sister Vanchoga. Ndo zvimwe zvakafanana neizvozvo zvinenge zvakuitika, zvekuti anenge akuti akaita problem ouya kwauri, kana zvanaka akuinda kuna mai vake chaivo manje. But tarika tinde munoona Korean movie. Hanzi kuti nyaya ibude zvakanaka pada iwe shamwari, do you think kuti pachaita mudheto? Ndichikonsida kuti adhimai kana kuti chii kana mashemariro, but ndikutaura zveupenyu zvimwe zvatoona zvichiitika. Mumwe unomuitira mwana chaiyo, unomuitira zvese mwana chaiyo, ugomuitira zvese, but anongonetsa chete. Zvaichitaurwa namwe sister nomunga ndowekutanga here, sister maingi, vatanga kutaura kuti anenge akutobvunzwa kunzi nhasi wadyei, nhasi wazonzii, asi uchingoita zvamadya mumba imomo, iye anosvika obvunzwa kunzi madyire izvozvo, akutoudzwa kunzi unofanira kutaura zvakati.
uzoita zvakati. Saka zvinhu zvinonetsa. Kana uchiona kuti mwana chaiwo pakati pekuti mwana handikwanisi, zvakafanira kungoti ini ndoda kugara nemwana womukoma wangu. Kana ndisingakwanisi handikwanisi, and inini handingavolontiye kuti ndoda kugara nemwana womukoma wangu kana mudzimai wangu asingadi, nekuti ini handizopindi ipapo pakubika sadza. Kune dzimwe hama dzinozinda namai dzinoti taimwa chikafu tasingapuhwi tatopuhwa chisadza chekushumira. Ndozvinezvi asi adya zvadya vamwe ipapo. Saka kuti tizoti murume ati haiwa iwe wogara nevana haasi anobika, kana akutodaro mune makutozonetsana futi pamapoto pacho ipapo. It's not normal. I think it's not normal. Yeah, in the Mara guys, I will never lie. That one, I didn't know. I remember they got one maybe money. Maybe they don't want to marry. There is your own one. I would invite just to pin up in my boy, but if I grade you 3 kakazongwereka navanhu varorwa nechiimwefiso opposite pedu guys maiti mukavaone hini apa kwaiti kana vakatanga kurwa paiuya polisi maziwa here. That's how bad it was. Paiuya polisi chiuya vaita kunotenga mapolisi pepeka apa manje vachitana polisi kudarika ifemili yacho yese paigara pane mafesi vanikachitaka zvekutengesa zvinodhaka zvezviya vachigara nemapanga mafesi avo aigara akachekwa chekodei apa mhomuziyo manjeka paikazoita chimwana vaita kuuya vari guru unotenga mapurisa ekudikuyakuyakuti anenge ari maneighborhood kuti ari machi uyo takavata usiku memwana iye mukadzi wandi kuti wako anga akachekwa kufesi uko tobva azvaka chimwana chake cheche vakanga vakutongovekera mwari kuda kwokuti zvaita mai vacho nezvaitika pamba pacho pachagara nemadziwa chasingachizwi kana napukeni kubva makuseni. Yes, ndakavapendani kubva makuseni waiti kuchiona chipapa nechimunapukeni kusvika ravira chiri chingotenderera chipapo hachitsinzwi. Saka I think it was normal. I can be justified. I think it was because of that. Kana ari nyasha ari kuda kuindake pane mane vana kana uchiriona ramba nyasha kana wangoona kuti ndinenge ndinotadza ingoti handikwanisi haisi mosvaka kutaura kuti handikwanisi kuita chakati ende hazomboti ndaiwa tomuisa kwakati nekuti first thing unofanira kuziva kuti the bond iri pakati pababa nemwana wacho yakamira sei. Kana iri close chaiye kuti wozoti iri very close iwo kuti uzoti ndaunogara kwachienda mbuya kuti ndaunogara kwamurabinda uko hazviiti. Kana iye baba vacho ari kubuda achienda kupi kuna mbuya pamwe mbuya vachembera wozoti hama dzacho dzine dzavo kuti onzi wakunoti pambuya vana vachembera kugara navavo sei onzi aiwa dzakaramba watocreate imwe nyaya futi nevamwe vanhu. But zvevana hazviindirani neblood renyu rekuti rawirirana ndati chokwadi pamberi pajehovha. Inini I think nepersonality yangu I think ndikazi meet my son the first impression ndoona ndikangona kunge anondifinyamisira kunge asingandifariri kunge ane ka-attitude I feel I cannot hide my emotions as well. Ndakafita kungomudzoserawo the same attitude. Pane mastatement anogara aitaura vanhu kuti vamwene nemuroora vawirirane kana kuti vatete nemuroora vahanzvadzi dzemumadziwirirane zvinhu zviri normal but mukangoklika ropa renje kungoklika hapamboiti kana problem. Saka ukangoendawo nepfungwa yekuti vanhu vatete ava vanenge vasiri kundida pano ivo vachatozviona kuti munhu hatisi kumuda pano ende ari kufunga kuti haasi kuda pano auita kunge wauya kuzopfuura makutokutanga kukweshana wese ofu wozoti mwana wacho ngaabve pano hazvatokunetsa. But guys, you understand kuti ndikuti I'm not saying kuti I don't like kids in general. I saw point yangu. Point in fact the feeling that you get when you meet some of the kids munguva dzakasiyana and I'm not saying kuti ndakavenga vanhu varume vane vana vavo ma-single fathers. I'm not saying that. Don't get it wrong. Window redu munomapinda shiri nepawindo. Oh my God. Nichabuda nepai. Apa panya chakavata hadi. Unenge mapinda njiva.
pawindow games. Ini kuda ndanyanya kutaurisa kuti ninyenzi vana kuda ndosaka pasi tumwa enjoy yatina pawindow. No, but baba nevasawi ndizvo. It's very true kutaura kuti kana unobvaona kuti hazvisi kuita, it's very clear kuti unyakarota handizvikwanisa. Ende ungamanikidzwa kuti zviite, but ugopuwa maadvice, but iwo wega mumwe mako unoziva kuti hazviiti handikwanisi. Ende kana uitongotya zviregera pane kuti wozoti ndakamboramba kuti ndigare naye, zvine zvakutaura futi zvimwe zvinhu. Kugara kutori next step rakatokura, because the first thing chekuti inini ndikaona, I feel like ndikasangana nemwana wemunhu wasingle father ka, ndikangoona impression, the first impression you give me ndo ichataura kumberi kuti tange tichiwisara kwete. But if I get the first impression yekuti mwana audzwa namai vake unzi ndanomitira attitude otasa achiita zvokunditso kana zvokundisema zvokudai. Zvarukutaura rekuti ropa kubika, pane umwe anogobva kuZBC kumbare kuya kusvika kana kunasamura mashero kana kuna 7th asina kana munhu ambomuti mhoro kana kuti kuvhunza road, but mongofamba apa naye ndoda kusvika kwakati, ndoda kusvika kukopi, wega munhu achingoonota munhu nango ndikamubvunza ndiudza nhema, but hauzvizivi kuti nhema iri kuti watoone pfungwa iyi. Saka zvekuti mwana zvekuti hanzi ndafa waregere kufarira mwana, iropa rako rinenge rangotaura kuti apo wega uchingomuona unoti handisi kumufarira. Thinking rangu is very bad. Hausoda kuti mwana wacho akaipa kana kuti iwo wakaipa, but iwo kuti uzomubata manje wambofunga kuti ndinendi handisi kunyatsofara naye, chero nango ukamubata zvakanaka wega unenge uchingoona kuti handisi kumubata zvakanaka, asi wokuti mubata zvakanaka nekuti unongooneka pfungwa kwacho kungotaura kuti handisina kunyatsofarikana. Saka siya kune vari mumasituation hangu kuita sister vekuroma. Ini ndauda kutoti ndichisvika kuZimbabwe ndinoregister myself kuita sisi vekuroma manje. Handiti kune vana vanozombotora vaita zvecherera chengeta twana unozoita no, guys, I'm not saying that the Parivana body is guys, difficult guys, and doing a break. Where's the attitude? Yeah, it's difficult. When I think at our look at my age could be, but as this signore, think at our ready to go. But as this signore, no tikana pfungwa dzako nyazoroti chinhu chakati handichikwanisi. Zvavana kumanikidza mwana kuti pa-A-level ita medzi nei iye gachazoti inini zvekuita geography zvekuverenga maisei kana kuti handizvikwanisi. Anongofoira wozoita mubvunze chauri kuda chii, utaura kuti handikaita chakati nechakati. Kana kufoira kwacho kune kuri nani pane kuti unomumanikidza kuti no ita chakati nechakati. Zvakaoma hazvo, ameno Jesu ndiwo anoziva. Chokwadi kuti I think mune mwana wababy father anodipa attitude. Mwari akakupa pfungwa ende shiri iri kutoramba kubuda nei? Shiri zviri kutoramba kubuda zvine chabuda nepai apa zviuda zvitoko. Saka zvinonetsa hazvo ameno. Saka alright, I feel like ndikasaka zvakafanira kuti mibhudhi mato ndikati ndasangana nemwana wenyu izvozvi onipa attitude yokuti ndifinyamisira kana kudai so ukamumhoresa woramba kumhoresa kana kutanga kupa attitude. Ndosati nepersonality yangu ndakapita kukudzosera attitude semwana. Ende kune vamwe vana vacho vekuti akangobatwa nemunhu waasingazivi waasina kutomboona anongoramba tikazoenda kuti lese paive kuzozanzi mwana abatwa akachema anenge ropa ratoramba kuwirirana ipapo asi hapana chaita. Rakapita risingawirirani haro nevana vadoko spirit. Saka zvisiye usambozvimanikidze kana kuti hazvina zvakaipa. Iwe ukazonyatsotsvaga unyazoona kuti vandinowirirana navo ndevapi, woenda ikoko. Ndowirirana nevana vakura vakunyatsa kuzvitamba vachizvigeza vega
that one, yes. As me I can't. Handizvozvo, but zvekuzoti munhu asvika oti no ngatichichinja setup, mwana ngaachienda kuona mainini, ngaachienda kuna mbuya, ngaaende kuna tete, patoo nebridge rakatoipa ratopazika ipapo, nekuti mwana wacho achangokura. That yanga itaura kuti mentality yake kutaura kuti ndakadzingwa pamusha. Muchimwe ngwasa ndane bay kana ndana bay chagara kana ndikaona bay akadero I will sit down na bay. And now I'm single kana ndikaona bay akadero, yes, I'm in. That's why my fake but ndokwadi kuti shamwari nyaya dziri pano ndekuti inini handifungi kuti ndokwanisa kugara nemwana asiri wangu. Handisi kuziva nekuti asina nambozviita, haisi mhosva. Kana kati ngatigoona ngazorega kuti sei wazobata mwana, sei mwana wandawana asina kugeza, sei mwana aitaura kuti hatina kudya masikati, pamwe mune mangoti nhasi hatibiki masikati mhuri yese. Aibobuti masoregeti pedzese hedu nyaya ika haiboperi. Haiperi, toda makore. Because mozoona ndopai panozorohwa vana vaya vasina mhosva nzi yese mother vaibata rafu. I think it originates from this. Hatikuzama kutanga kutaura panapa. Ngoti haizoitayo kutaura ipapa, yandiro kuti ndichakubata ndokutaura. Yakaitwa nemunhu waunenge unyatsoziva chaiye, but muinaye kumba ukachikura haumbofungi kuti mwana angaite zvakadaro, but kuna step mother vake vangosangana navo one day chaiyo unotoramba. Saka panonetsa apo. Amen. Mbogara idare but all right. It will never end. That much I know. Haticho kwadi kuti kana ropa richingoramba ngarirege. Iwe kana wangofunga zvinhu kana zvichingoramba so ingoregera. Aiwa, but I'm not in a relationship again. Saka kana ndazofa ndikafunga upinda. Ndiri kugeneralize senda tatoda kutaura vanhu. Ndiri kugeneralize so ndapa kana example yanyasha kuti kana ari kuti sewe ndiwe nyasha zvako kungotaura kuti no ina ndizvikwanisa. Wega munhu woti ngoti haina handisi kuzvikwanisa izvo. Kure uku ndinozozviita. Pamwe ndaitadza kuswera nemwana wamai vako chai. Handinakira adimai ako vari kuuya kuzoiti pano, adimai ako ari kuita zvakewo. Guys, jaya rinyuka. Hey, boy, good night again, chikata hangu. Bye. Guys, ndakuenda. Guys, this issue I don't know kamchiwisa. Now I understand why vamwe vachionzi aitwa kuti ndina stepmother. I can understand why. There's that feeling yekuti unogona kungobhuisana nemunhu pasina zvaakuita. Like vamwe vanhu vanogona kungoti ndakamakashema rere. So now I think I understand now paine witchcraft neutsinye kumastepmother. Unogona kungovenga munhu pasina zvaakuitira. Pasina zvakuitira. Saka good night. Tuna mangwana ndizvo kuti chakondinya papi guys. Yacho irijurika. Maybe ndichafana kuita story time yandoziva vanhu vane mastori time zvakadii. Pane imwe one yekumamisha kweduku yaitika. Ndoziva rimwe musikana yandigoitaura mangwana. Ndotanga ndamboasesa kuti kuna vanhu vekudhuze naye here vanoona vanoenda palive vachindoona in case. Chandozanje kuti kwavari kogova neredhiyo. That much I know. Kune redhiyo chete. Hakuna zveintaneti izvi. That much I know. Saka ndogona kuunzira iyoyo. Then ndakuunzira iyoyo topinza futi yandarisa nhasi tichiasesa tichianalyze. Good night guys. Ndakuenda. Bye. Bye bye.